chakati chakunyatsobuda pachena kuti Cde Bombshell Geza anga ari munhu wevanhu, munhu aidhifenda zvido zvevanhu. Panguva ino kuchionekwa kunzi mafinaro yake hapana kana vanhu vari highly esteemed, vanhu vano occupy high positions vakaonekwa vachiatenda his funeral. Zvinatsobuda pachena kuti Cde Bombshell Geza munhu aitaura chokwadi, munhu aitaura marealities anosanganikwa nawo nevanhu. Nzarambira mashoko ekuti even vanhu vakutokweshena vamwe vanhu vanozviti machampions vakaita sema opposition leaders vakaita sana nelsonchamisa nevamwewo. Don't forget to subscribe or like on the bell icon. Timda paenda lini emanudanyira chiti. Cde Bombshell Geza's funeral is proof that he was an ordinary citizen who was fighting for ordinary citizens. Not even a single powerful person attended his funeral, both in SI and in Zimbabwe. Now those who used to say Geza was working for so and so must now put these speculations and evil eyes from counterintelligence to rest. Comrade Geza was trying to help you and me. Varombo, we ignore him. Go well, great. So of the soil, son of the soil. Sorry, we betrayed you. Domash wanobuda panguva inalini emanoita songe ari kuregreta achiri kuita the opportunity yekuchinja the situation yemunyika yeZimbabwe. But sevagari munyika yeZimbabwe we ignored Geza, takahuta vanhu vakatya, vanhu vakatadza kumuteerera. Vari panguva ino vachizoona kuti Bombshell Geza was absolutely right, and panguva ino hatizobvi takazomuona zvekare, vanhu vakuchema. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi macitizens acho ndo akunyatsoonekwa kunzi uyu Bombshell Geza anga ari munhu wedu, munhu aitoda kutoti tibudirire. Pinda comment section medu dzafunguro emo tudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like kunjena ndamba bell icon.